pavanhu ndakadzidzisa kuti nyango uri mujeri unika kushooreka kaunenge uchiita kuvanhu kunzi ari mujeri but kushooreka pane pasina nokuti ukatarisa mazuva acho ajesu mbavha dzanga dzitoripo. Vakakugamuchirawo sei family yenyu after mapara mhosva iyi mazoiswa muno mukati, ivo vakazvitambirawo sei? Family yakabatikana nokuti ndiri munhu wanga asingatarisira zvipi izvozvo, but vakazozoona kuti aiwa hapana zvekuita zvatoitika rege tingofambire mwoyo wake unyunyuke kwariko kune vamwe vanouya asi vanouya vachinditsurawo kuti siyachi zvakaipa. Hakuna matere munomwa ehe kana kuparidza kwacho ndautogona ndasingagona kuparidza asi ndakazvitangira muno mujeri. Chimbondipai 30 seconds mumbotiparidzirawo kune vari kuona veSly Media kuti matopasta papapa. Right. Chimbovapaiwo 1 or 2 words within 30 seconds chete mongoti turu. Se ini faro kwamuri ndakumboparidza ndiri pano paGrow Prison semunhu akapinda asingagona kuparidza but adzidzira muno mujeri. Ndakatodzidzawo kuti Mwari paakafa akadedzera kuti inini pandichadzoka ndichadzoka kuvanhu vatema achireva isusu tichiparidza kudaro. Jesu paakarorwa pamuchinjikwa anga nembavha 2 dzadziri mumasaidhi make asi 1 yakaona nokumuramba imwe yakati ndichaiva neyo kuparadhiso. Zvakanzi nhasi chaiye Mwari iwo ninge ndineyo kuparadhiso naJesu. Tinokugamuchirai pachirongwa chedu Home Away from Home pano paSly Media TV. Zita nditatenda Alphonse Mapiri kana kuti Magara. Nhasi tiri kuGuruve Prison muFamily Week. Family Week vanenge vachiti ivo mhuri dzine vasungwa varimo mujeri munomu vachiuya vachivavhizitira vachitaurawo navo vachirongawo upenyu kuitira kana vazobuda vanonowanawo pekutangira vachivaencourageawo pamwe chete neverehabilitation vatinavo panapa. Mukoma wangu muri sei makadini? Makadiyo. Inini ndinonzi Mukoma Tatenda. Munotwani? Nitwa Silas Karemba. Mukoma Silas Karemba. Mukuite muno? Muno tutopika jeri. Pika jeri makapara mhosva yeyo? Ndakapinda mumba memunhu ndakatora mafoni. Chichanga chanyazoitika kuti muzofunga kuti ege ndinopinda mumba maningi ndinotora mafoni yake? Asi tungoti zvinowanika pamwe imwe inenge rimwe yetsvina. Tisati tasvika kumwe yetsvina makanyasonzwei kuti apapa yanga iri mhosva yekutanga here? Imhosva yekutanga. Mubva maita munyama? Manga makafurirwa here kana mangozvifunga mega? Ndakazvifunga ndega. Mega zvenyu makagara? Chii chakanyatsoitika? Ndiudze nyaya yenyu kuti yakanyatsofamba sei? Ndikuti pamba apa panhu pandaigara ndichisvika ndichiona mafoni akawanda ari pamba akazara saka ndakazongobatawo nopfungwa dzekuti rege ndimatore ndimatengese. Apa pamba maigara muchipasvika panga pari peshamwari yenyu here kana kuti maingopfuurawo nepo pamba parodi? Pamba peshamwari. Pamba peshamwari yenyu. And then mba mabatwa neruchiwa kuti vanhu vane mafoni akawanda. So makazobatwa sei? Foni ndakatogara nadzo kadziba musa 22 December. Rinu? 2024. Vandazobata 2025. Mwana ndiye akabuda nefoni 1 yanga yasara pakutengesa foni dzese. Ndobva tanga kutamba naye kumahombo. Saka panext door ndopakati foni mwana waya nefoni yababa wake vaitora saka yanga isati yabviswa screen saver yemukadzi wepamba papa. Ndibvo vanhu vati ndiri foni here tsvagiwa idzi. So makatora foni hamuna kubvisa screen saver zvanga zvakangodaro? Zvanga zvakangodaro. Hamuna kuitengesa? Handini. Makangoba kuti muishandise? Dzakatowanda dzimwe dzandakatotengesa 1 iyo ndiyo yanga yasara chete. Manga makaisarire nayo? Chii mainzwei kuti musare nayo foni? Iyi foni ndaititi ndanditori nerwendo nayo kuti ndikaenda kumvura ndobva ndanitengesera kumvura. Alright. Nemunhu wandaitengesera mafoni. Mwana azobuda nefoni panze akazoziya kuti imimi muzonoripotera kunzi mafoni ndimi makaba ndiani? Ndamai guru. Amai guru venyu mimi? So ava vanhu vamamutori newo kamwana vamakabira? Aiwa havasi. Akaziya mafoni ndimai guru vakaiziya sei? Vakaona screen saver
imukadzi yeyo panakabva kuti ndeyamainingi ifoni. Alright. Mazobatwa makapiwa mayezi mangani kana kuti mamanzi mangani? So far ndikumhanya 24 months. Saka pa ndane 13 months ndiri panapa. Okay. Patime yamagara munomu madzidzei panyaya yenyu kuti mhosva yakadai neyakadai yakaipira ichi yakanakira ichi? So nokugara kwandaita ndadzidza zvakawanda. Tiudze. Mhosva tingoti kana tiri panze zvese zvatotoita zvinji zvacho imhosva, nekuti kutuka munhu imhosva, kupopotedzana nemunhu imhosva, kurovana kana kuba kwacho koko futi imhosva, nekuti vanhu vakawanda vataona vachiuya muno nemhosva dzakawanda tirimo. Zvakafanana unogona kana kutongopinda mumunhu usina kutaura naye itori mhosva, chinyange chausina chawatora itori mhosva yatotodzidza tiri muno. Tienda kumabasa ndadzidzawo zvakawanda, totoziva kuti wakabudawo kunze chero usinawo chikoro unoshanda, unochaya zvidhina zvako unoita mari nazvo, urima makabheji unoita mari nazvo, nokuti tina nasekuru vedu ava vatinofamba navo tichitora makabheji kugadheni tinochitengesa tichitoona makabheji. So imimi munomu makadzidziswa basa rakaita serekuti kana mukazonzi dhee renyu rekubuda rasvika munonotanga bhizinesi iroro kana kuti basa iroro? Kunyanya rokurima madomasi nemakabheji. So makutoziva kuti domasi rinotangwa sei? Ndakuriziva nemakabheji acho ndakumaziva kuti zvotangwa sei uchirima. Maizviziva here zvimusati mapinda mujere? Pazvaitwa nevamwe taizviona kunge zvisina basa. But tamunomu nana sekuru vedu Rehabha vanotitora tichitema makabheji tichifamba nawo tichitoona kuti shuwa zvinhu izvi zvine mari, nokuti paunoenda nerori rakazara wodzoka rori risina chinhu, unoona kuti saka shuwa zvinhu zvinotori mari, uchitobhukiwa kunzi uye nemakabheji musi wakati. But vaitawo vamwe maita hazvina basa izvi? Taizviona kunge zvisina basa. Okay. Ko tikutaura nenyaya yefamily week panapa, pane hama dzenyu here dzakambouyawo kuzokuonaiwo pafamily week iyi? Inoyi havasati vauya, but vauya. dzimwe dzese dzemumashure uko vaiuya. Vaiuya. Vakakugamuchiraiwo sei family yenyu after mapara mhosva iyi mazoiswa muno mukati? Ivo vakazvitambirawo sei? Family yakabatikana, nokuti ndiri munhu wanga wasingatarisire zvipi izvozvo, but vakazozoona kuti aiwa hapana zvekuita zvatoitika, zvege tifambire mwoyo wake unyunyuke kwariko kune vamwe vanouya asi vanouya vachinditsurawo kuti siya zvakaipa, namatawo ubve pane zvakaipa. So makunamata here munomu? Takunamata chako chaiko. Motomuka makuseni motonzi rovai prayer pamakutorova? Titorova, kana kuparidza kwacho makutoparidza ndautogona ndasingagona kuparidza asi ndakazvitangira muno mujeri. Chimbondipai 30 seconds mumbotiparidzirawo kune vari kuona veSly Media kuti matopasta papapa. Right. Chimbovapaiwo 1 or 2 mawords within 30 seconds chete mongotituru. Kufara kwamuri ndakumboparidza ndiri pano paGoruve Prison semunhu akapinda asingagona kuparidza but adzidzira muno mujeri. Ndakatodzidzawo kuti Mwari paakafa akadedzera kuti inini pandichadzoka ndichadzoka kuvanhu vatema, achireva isusu tichiparidza kudaro. Jesu paakarorwa pamuchinjikwa anga nembavha 2 dzadziri kumasaidhi make, asi 1 yakaona nokumuramba, imwe yakati ndichaiva neyo kuparadhiso. Zvakanzi nhasi chaiye chaiye Mwari iwo ninge ndineyo kuparadhiso naJesu. Iyo nyaya yakatidzidzisei pavanhu? Pavanhu ndakadzidzisa kuti nyange uri mujeri une kakushooreka kaunenge uchiita kuvanhu, kunzi ari mujeri, but kushooreka pane pasina, nokuti ukatarisa mazuva acho aJesu mbavha dzanga dzitoriko.
Alright, mazuva acho ajesu mbavha dzanzitori kumashoko enyu ekupedzisira kunana sekuru nana gogo vanenge vachigara nemi panapa vari kukudzidzisai vari kukukanselai pamwe chete naCommissioner General vakaunza vision yekuti kunge kuine family week inova iyo inodzoreredza maprisoners nehama dzavo dziri kunzoko. Ndinotenda ana sekuru vakagarira nyaya iyo vakaiona kuti kukuwe kune family week, nokuti pafamily week iwiki rese uchifanira une hama dzako, mwoyo unonyeunyuka kuti hama dzangu ndikuswera ndinadzo, uchidziona uchigocherawo nyama, uchidya madrinks, Momwe muchitogocherawo nyama? tichitogocherawo nyama Alright. chidya panapa. Vanhu vekumba vanotoyo nemagaka wasingaudyi muno, but anotoyo uchekerwa wodya. Saka family week chinhu chakanaka kuti chirambe chiri mumajeri, mwoyo unosungunuka, nokuti panongwe hama yako tongoti kungoshanyirwa chete zvinodzoredza pfungwa dzakawanda uri mujeri. Alright, amaita basa mukoma. Anzi kungoshanyirwawo nehama pafamily week zvinodzoreredzawo pfungwa dzavanenge vainadzo dzakawanda, kuti maybe vanhu vakandirasa, havachandifarire. Dzimwe most vakomana vari kuti vanotoita vasiri kuda, vanongoonekana vazviita, vanoita kunge vanongogarwa mweya yetsvina. So pane machaplain anenge ari panapa vanenge vachivakansela, vachivanamatira, vakutokwanisa kunamata, vakutokwanisa kuparidza. So kunoku vari kubatsirwa zvisingaiti nevakomana nana sekuru nana chaplain vekurehabilitation. Thank you very much. Ndotenda. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured.